Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi irare mwezuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeBindura. Chiitiko chataunganira zuva ranhasi chiitiko chinoshamisa, chinosuwisa. Pane mwanakomana akadimurwa musoro wake nekutorwa zvakare maprivate parts kuti zvizikanwe kuti ndiani akaita izvi. Hapana ati ave netsananguro. Munotondera zvakare chiitiko chakadai so chakaitika kuRushinga, inzvimbo yeMachicentral imwe chete, zvichireva kuti kunogona kunge kuine n'anga inoda kushandisa misoro yevanhu. Takakupai nhau iya yekuchomutukutu yamama vakadimurwa musoro, asi wakazowanikwa uyu musoro wake nemaprivate parts hazvisi kuwanika. Regai titaureka nevehukama tinzwe kuti vanoti kudini nenhau iyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. International Ministries Church ndinogara wemuno muHomelink. Ndinogara nemhuri yangu 2221. Chiitiko chakaitika pano patiri pakaungana vanhu hachina kuchira zvakanaka. Semubereki mwana wangu mukomana uyu akabuda musi Friday maaround 5:30 zuva rodoka, adaro haana kuzodzoka pamba. Takafunga kuti achadzoka that night asi haana kudzoka. Kuzodzoka pake takaramba takangomira tichifunga kuti pamwe kunozoedzawo anenge adzoka, pamwe pangoitwa mistake kuti amenoshamaridza abatana nadzo, asi zvinhu zvanga asingamboiti zvekuti anobuda oenda unorara ari kunzi asina kudzoka kumba. Saka zvakatipa kunetseka. Saturday tikatuma mukoma wacho. Mukoma wacho tikatienda kuChiwaridzo Police tunocheka nekubvunza kuti hakuna here vangadai vakasungwa, vangadai vakasangana nezvimwe zvakasangana nazvo kupolisi. Akati aiwa, mapurisa akati hakuna zita rakadaro. Enge Saturday akadzoka. Saturday hatina kumuona kudzoka kumba. Sunday hatina kumuona kudzoka kumba. Sunday kuma6 takazofamba tichienda kushamwari dzake dzese tataifungidzira kuti pamwe akadara ari ikoko kana kuti pamwe dzingadai dzakambomuona. Hakuna akataura kuti akambomuona. Taenda kuChiwaridzo Police vakati unogona ngemakasika kuuya neripoti ye-missing person nekuti vakomana nemakore akanga ainawo 26 years vanogona kunge vari kuweekend kana kumafaro vozodzoka. Saka pamwe vari kunodzoka iri Monday. Saka imi chidzokera kumba mozouya Monday. Makaona Monday yasvika around 12 kusvika pa2 o'clock asati auya mozouya toona kuti tingatangire papi. Asi zvinewo Monday yacho ndakazobva pamba ndichienda kumashops nemunhu wandandinaye kutenga simende. Saka akaenda nebhara atora simende. Takati kuchifanira kutungamira kumberi ndochifamba. Takashandisa rodhi tsoka yapakati. Takazoona panotangira dzimba dzedu dzeBrookdale imba yepakona pane madzimai anga aripo achiti yenga mbatya dzawo umwe ndobva achirova maoko asvikati Brookdale nyika yashata, zvinhu zvaoma. Kune murume ari kumhiri uko aonekwa akapondwa. Munhu iye ari kunzi anenge ane mazuva akapondwa, asi munhu
kunzi anenge akatobviswa musoro, anenge abviswa maprivate parts. Ndakadzoka ndikabvunza kuti unomutaura uyu munhukadzi kana kuti munhurume? Zvikanzi ari kunzi munhurume. Ipapo ndakabva ndatongomhanya ndikati ndiende ndinoona semunhu ari kushayawo mwana wake waasiri kuona mukomana. Ndakaenda ndakasvika ipapo ndikaona pakatokombwa nevanhu, mapurisa aripo asi kubvunza vanhu kusvika ipapo panzvimbo iyoyo. Ndakachizokumbira mapurisa anga aripo anyora statement kune akanga aona chakanga chaitika. Vakapfuura nemunhu akapfuura nepa akadaidzira kuti pano pane munhu akafa panapa. Saka murume akaonawo akadaidzirwa yaiti chakada bhinzi rake nekamunda karipo ndopazouya ipapo ndiyaitirwa statement nemapurisa. Zvakazozvintrodusa ngati adai matendera ndasvika since manga muchishayawo amai yangu zvanzi achimbomirai for 30 minutes tomboona kana mapurisa auya ada kuita basa ravo vese veCID nevanyanzvi wavo wekutendera nzvimbo nekuona kuti chikaitika musati masvika pabhodhi. Asi handizotya sengetiwo vakazongotiwo papera 1 hour mapurisa anga asati auya ndobva vazongotidaidza ndobva nditi uyai baba imbotudza kuti mwana wangu akapfeka chii. Kati mwana wangu akapfeka mateki eblue, dark blue, jean trousers grey ne-t-shirt yeblack necape nejacket. Ndo zvanga akapfeka paakabuda pamachimona. Zvikanzi no it's okay. Saka vakambotora maminutes mashoma ndobva vazoya zvikanzi fundisi handei unoona mukwanisa kuidentify pamwe zvingangofanana nezvinhu zvamukutsanangura saizvozvo kuti anga akapfeka mbatya dzakaita sei. Saka vakanditora ndobofamba nezvikanzi asi tiri kukumbira kuti nyaya isati yapera, vari kuferefeta nyaya vasati vasvika. Nyangwe makaona ari nyangwe makaona asiri musazoita kuti vari padhuze se vakwazi kuti chii chaitika. Tikati aona pakanaka. Saka vakafamba neni tichienda kusvika pachingoona pasara 3 meters takaona kamwisa makumbo mudenga akamachingona kuti netrousers anga akapfeka ndiye. Ndakasara ndosvika hangu paside padhuze pasini ndakaona mateki wayo ari mugumba asina kubviswa, trouser ndebheuti zvakasungwa zvakanaka, t-shirt anga akapfeka asi musoro akanga asinoso anga akapfeka zvese. Ndiye ndikati aiwa ndiye. Saka vakazongoti achisimbai baba kuita kuti basa rese ripere zvakanaka. Saka mapurisa akazouyawo neveCID vakauya vakawanda neuwandu hwavo vakatendera nzvimbo yese vakaita zvavakaitawo. Vakapedza vakati vakatakura bhodhi vakati pasara dog section. Asi pavanga vakupindura vachicheka kuti chikaitika vachimusa trousers zvese kuti anga akapfekwa maprivate parts vese anga akabviswa nemusoro ndatsanangura ukanga usisina. Saka ndo zvakaitika ipapo. Lembo vakazoitwa story because pambadzipa nevanhu vakawanda. Saka evidence sachiita lembo yafemedza mweya yakawanda. Saka ichiita kuti muzongoona kuti panga pakarara mutumbi pakamira sei. Ndo ndakazongotoziva nekusangana nazvo kuzongoona mutumbi wemwana wangu usisina musoro. Asi shungu dzangu nemunamato wangu kuna Mwari kuti ndangoziva kuti musoro wamwana wangu uri kupi. Chete musoro wamwana wangu uri kupi. Zviri kundiomera ndivige munhu mwana wangu asina musoro. Handizoti ndonzi ndiri kuviga chii kana ndichiviga mwana asina musoro. Ndiri kunamata nekukumbira kuna Mwari kuti kana paine vakaita izvozvo Mwari dai apindira zvibude pachena. Ndakaziva hangu vakaita ndinosununguka kana kuviga mwana asi pari zvine zvikutondiomera kuti ndikuti ndiri kuvigei usingazoti musoro wamwana wangu kupi. Ndinotenda hangu kana paine vachabatsira kana paine vachatibatsira tsvaga nekufefeta kuziva kuti nyaya iyi iri kufamba sei. Ndakumbirisa mutendi waMwari. Inini ndinonzi Maisoda.
ndinogara muno muBhindura pa2028 kuShashi View. Ndinonamata Bethel International Ministry. Kuziva kwandinoita Gari ndakamuziva mugore ra2019. Baba wake ndioverseer kuchechi kwedu. Tinonamata tese uye zvaitamba nemwana wangu anonzi Tapiwa Soda. Gari pandakanzwa shoko rekuti ashaya ndakarinzwa nezuro masikati kuma3. Zvakatondishamisa. Pekutanga pandakanzwa kuti Gari ashaya handakatorohwa nehana, ndakatonetseka ndikashaya simba kuti ichokwadi here. Ndakanzwa kuti Gari akapondwa, ende kupondwa kwaakaitwa akapondwa akawanika asina musoro nemutsipa nemaprivate parts. Saka chinhu chakandishamisa, chinhu chakandirwadza, ndechinhu chakandishungurudza chaizvo kuti nyika yedu ino yeBhindura inyika yakaoma, inyika yava kurema. Kana takutotya kutoti vana vafambe usiku, takutotya kuti vana vedu vafambe vari vega, dzingave nguvai kana masikati kana manheru kana nguvai, takutotya nokuda kwekuti patakanzwa nyaya dzacho dzakuenda dzichingowanda chaizvo dzenyaya dzekupondwa kwekuda kwevana muno muBhindura. Saka zvinhu zvinotiremera, zvinhu zvinotirwadza, zvinhu zvinotishungurudza chaizvo nekuda kwenyaya iyoyi yaGari muno muBhindura. Asi kufunga kwenyu chii chinogona kunge chakaitika? Kufunga kwedu tiri kufungidzira kuti Gari uyu anogona akatorwa kana kuti nevanhu, dzingave shamwari kana vakagara vachimuronda here, hasi kunyatsoziva ipapa. Asi tiri kufungidzira kudaro kuti anga asingambozviite Gari kuti akabuda anoita mazuva ende adzoke kumba. Saka ipapo tiri kufungidzira kuti anogona akatorwa kana nevamwe vemuziva vakaendawo naye kusvika azopondwa. Asi zvinoratidza kuti panenge pane chivanhu chakaitika kana munhu achizobviswa maprivate parts nemusoro vacho. Ndozvatiri kufungira kudaro kuti inogona vari vanhu vakashandisa zvemaritual nokuda kuti haisi nyore kuti musoro wemunhu unoshayika nemaprivate parts. Inondoitwa Mrs. Chifamba Patience. Ndiri handrads yababa vaGari Kaiwo kushayika. Ndakanzwa soko rekuti muzukuru wangu ashayika nezuro just before 3. Message yavakanga vatumira yakanga isina kujeka, yangotaura kuti ashayika. Saka takangofunga kuti mwana angoshayika. Saka takada kuchiverifya kwavari kuti zvafamba sei, but foni yavo nekuda kwekufunga pakusaiti kwavanga vari vanga vasingakwanisi kuansa foni. Asi ndakachizoyoka kuti muBhindura kune mumwe munin'ina wangu akabva kuSouth Africa ari muno mazuva. Ndiyo vandakabva ndafonera, akatoshamisika. Asi akati mwana ane 3 days asina kubva Friday, anga asina kusvika kumba, vanga vachitomutsvaga. Saka ndakabva ndachimhanya kumba chinoti verification yekuti zvakamira sei, nokuti vanhu vanga vari kunokumba hapana foni dzanziri kupinda. Saka munin'ina paakasvika ndopaakazodzosa soko rekuti mwana awanika mutumbi, asi mutumbi usina musoro nemaprivate parts. Zvinova zvinhu zviri kunyanya kutishungurudza kuti izvozvo batikamira kuti mwana musoro wake uri pai. Asi zvinotaridza sekuti akazonosiyiwa mutumbi, panhu pakangosiyiwa mutumbi nokuti hapasi kutaridza kuti pane zvakaitika ipapo. Saka hatizivi kuti kana vakamuuraya rini uye vakamuurayira kupi. Asi paakasiyiwa zvinoratidza kuti pakangongodhamba mutumbi. Tinotenda tine urombo. Ndicho chitiko mafambiro achakaita zvinorwadza, chiko chiri kuitika munyika yababa. Kumushakabvuta kuti aiwakazorora murugare ndiyo nzira yedu tese. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisangane ivo nezvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Musakanganwe kusubscribe kuTrumas Media so that we take you all to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh